Hello guys, zita ndiela king guys, kuna vanga vasati vandisiva guys. Nasi ndoda kumbotsiura maproducer ane ujire. Saka kana uri artist uye kana uchida kutanga kuita zvemusic, uchida kuva artist, ndikumbira uteerere video kusvika kwekupedzisira kwaro. Guys, ndisati ndataura nyaya yangu, ridhimu randachiplaya riripo pa YouTube channel yangu yakanzi Big Ego Music. Ndakauploada kumashure uko ngati maybe 3 years or 4 years ago. Saka kana uchitorida unotoscrolla kuenda kuzasi upeningura unoruwana rakanzi budget rhythm. So guys, chiregai ndindirembere nenyaya yangu. Guys, pane mumwe mufesi akauya kuinbox akandiudza achiti ela pane kwandairekoda una producer kwandairekoda ndakamuudza nezve YouTube channel akandiudza kuti iwe wangakwanisi kuimanager YouTube channel. Komana maproducer akadaro munombobvepimi handisi kuti injere shoma here kana kuti hudyire unenge uchingori pamuri. Alright, munhu auya nemari yake abhadhara arekoda song akupa mari otadza kumanager YouTube account yake sei iye amanager kuya kubhadhara studio fee akamanager kuimba song yake otadza kumanager YouTube channel yake sei. Komana ngatingosiyai udyira wadaro. Munhu akauya isusu kana chitori maproducer pane mamwe artist inenge chitori first time yake kuita zvemusic haatozivi maererano nemusic. Iwo producer ndinofanira kutomuudza kutomupinza mugwara kuti wangu kana warekoda kudai unofanira kuwana YouTube channel yako uchiuploada masong ako, kwete kuti inini saproducer wouya ndokutsikirira wondibhadhara mari ndokurekoda song yako ndopedza ndouploada song kuchannel yangu. Ndo unonzi huwori kana tiri mumusic industry. Huwori wakadaro hatihudi maproducer. Mboshandisa chi njere, batsirai vanhu vanenge vachikubatsiraiwo, batsirai vanhu vanenge vachikubatsiraiwo. Guys, kana uchida kuita zvemusic kana uchiita zvemusic ukasvika pana producer akaita zvandiri kutaura kuti ukamuudza zveYouTube channel akakuudza mashoko akaita sewa kana akatangunzvenga siyana naye, aona kwaunoenda nekera yako yemusic wasangana nemunhu ane huwori. Isusu maproducer tinofanira kutobatsira maartist handiti kuti basa ridu riende mberi. Maybe handizivi inini saproducer ndikaitira artist wangu zvakanaka mangwana anotofamba achishambadza zvakanaka kuvanhu ende nebasa rangu rinokura. Saka maproducer ndiri kutokutsiurai kana muchiita zvinhu zvakaita sezvozvo kuti kuti basa rako rive basa rakanaka, maartist afarire basa rako. Nekuti ukaita huwori wakadaro hakuna kwaunoenda, uri kutouraya basa rako. Munzira ndiri kutaura. So nemi maartist nzwisisai zvandiri kutaura guys. Musaitirwa utsinye. Unofanira kana uri artist unofanira kuwana channel yako yaunouploada masong ako. YouTube channel ndokunonzi kupublisha masong ako. Atisati tazoenda kumwe kunana distro kids nichasitaura nezvazvo. And then woita sei zvako zvodini zvova bo handiti. So guys, thank you for love and support. Kana ungari mutsva pano ndokumbira sakanga wana kufollow Facebook yangu yakanzi Ella King, TikTok Ella King, Instagram yakanzi Ella King, and then ku YouTube channel yangu yanoisa music dzangu yakanzi Ella King. Yandino uploada ma-instrumental inonzi Big Ego Music. Ari koma platform wangu kutana yakanzi Big Ego Music. Wano uploada ma-instrumental ku YouTube. Yangwe Facebook na Instagram ndinawo mapage Big Ego Music record label. Asi kuti yandikunyanya kushandisa YouTube channel ndo pando uploada ma-instrumental. Anditi mandinzwisisa guys. So thank you for love and support guys. Munodiwa muende swara kanaka.